Hey, je dis Calvin. Je say share live yangu pa Facebook pangu nipewa 1 minute. Je dis Tina share Mali how you ketiwe ngure. Dokumbira share pa Facebook live yangu ndakushare link yacho nemwe phone yangu. Hey, wisdom, je dis share ndashare ndochitanga kutaura. Handiti. I think like tachakanya kuwandisa. Kuwandisa nditi. Ngarakanya kuwandisa kuti ba. Yeah, think zvakadai right. Ndoda kungoshare chete pa uyu join me on YouTube. Okay. Alright, ndikumboshare. Tiona kuti inoita sei ndishare pa Facebook pangu. Again, tiona kuti ndokwanisa share pa group pangu here futi apa pa page. Where is the page? Share ku page. Share my TV page. Please join me ku YouTube story time. Story time. YouTube. Uri kure. Alright, mina ndigadzirikira. Ndoda kungosenda story ndigadzirisi. Please join me ku YouTube story time of my life. You don't want to miss this one. Okay, publish. Alright, ndashare. Share. Alright. Ndakuoneka here. Tripod chacho ni manje ma1 chiri kutsvedza noti chichikuitika papa. Tripod yacho ni ma1. Right. Makundiona here. Zvako uri kure swedera pedo. Alright, makundiona. Zviri sei. Okay. Ndokuti hachi regai tisvike pa 30. Tikasvika pa 30 ndotanga kudini kutaura. Handiti tikasvika pa 30 ndotanga nhasi ndava. Ndikuzvona pa 30. Oh, magwa from Australia. How are you? Zviri sei. Rumbi zviri sei. Ndakumbokuudzai was story time rangu randakasangana naro pananga ndiri kumusha. Hey. Bo Kelvin ha. Alright, kuri sei kwamuri ikoko. Ndikatisvike pa 30 ndikasvika pa 30 ndanditanga kutaura nyaya yangu. Okay, 30 tasvika. Ndakutanga kutaura. Fine. Saka nyaya ndauya nayo nhasi ndeyeku vari kuti ngazokere chi pa 30 ngazokere pa 30 ntange kutaura masikati. Oh, I remember. Mazokwanisa kukomenda mamushita hamusi kukwanisa kuita sei kukomenda. Alright. Ndoda kukuudzai. Right, tasvika pa 31 bosha ndakutanga kutaura. Akuudzai chii? Life nhau yangu kana ndakuzotaura pamwe ndichindienda kuzangu nezvima biscuits mukati kuti zvinyatsokunakidza asi nyaya iyi itori nyaya dzandiri kutadzise ndedzechokwadi but vanhu vanofunga kuti kunyeba because ndakuzoisa tuma spices mukati imomo handisika. Right, ndichiri papapo. Let me just point out something please vanhu. I know ndakambotaura kuti vanhu ndavasandiwire kuma-inbox nema-stories avo. Ndakataura izvozvo zvakandibatsira, but now vamwe vakuuya vachida kuita mamanager angu inini, vada kumanager inini nekuita mapublicist angu inini. Saka ndakoti tuzvitaurike vana because handiziva kuti ndingada manager wei inini zvangu ndichigara ndichitora vhidhiyo ndiri panapa pachikona pangu apa. So handifungi kuti ndingade manager. Munhu apedza kunditumira kuti ndoda manager wototanga kunditumira kana kuti zvinyadzi. Handori chinhu chakanaka handisika. Saka pane vanenge vada kuzoita mamanager angu handionisa kuti ndoda manager ini. Handiti ini ndotori manager panditori nezvangu ipapapo. Nditori manager. Handiti ndiri bho ndakadero. I don't need a manager kuti ndingada kutonzi manager anofanira kundiudza kuti no, I think nhasi engo wakagara nayo ika gara wakaita engo yakaita so kana kuti yakadai so. Handifungi ndoda izvozvo. Plus ndakataura ndikati handiiti zvinhu zvepolitics or zviri related to politics. Ndakazvitaura izvo. Saka vamwe vanhu
saka pane munhu tikati pane vanhu vauya vachindi approacha kuti vangotondifona uchongoti toda kuti uite story yakati of which inini harisi department yangu ndakushitaura zvakare handiti politics handisiko kudepartment kwangu ndiregerero please. Chechipiri handidi manager, handisi kutsvaga manager ini kana dama advice ndine vanhu vangu about 2 vandinokwanisa kukoneka. There's a lady and also a guy wandinokwanisa kuziva kuti uyuyu ndokwanisa kuita sei kubvunzawo maadvice pane zvimwe zvinhu zvandinenge ndaita mwana mutete. So those ones are enough for me and havasi mamanager angu but they are just close to me. Ndo zvandinokwanisa kuita. Pane zvimwe zvinhu zvokuti unogona kumbopererwawo uchida munhu kutaura naye kuti naye vedu apa ndakanganisa papi ndigadzirisewo. Handiti nyaya yangu ngaichitanga, nyaya yangu ndeyekudayo so zvakaitika ndezvekuti pane ndakamboita story time but ndakunyatsa kuidzokorodza. Handitika Lauren zviri sei ndaidzokorodza katinyatso kuisa madetails ese mwana izokata out zvikaita kuti kubva toti nganingoti kubva grade 1 kusvika form 3 taigara kwaRarare nekuzeta seni kuzinda kuchikoro kwandakaenda ndika but now zvakazoitika ndezvekuti baba vangu vakabva vasiya basa ndiri form 3 vasiya basa ndiri form 3 it means kuti takabva tanzi chibvai kuHarare muchinotanga kugara kwaGutu kumamisha kwedu uko kwandisika ndobva chaisa sei kumhorosa ndambombira iko zvino chazokumhorosa ndapedza ndakutanga kutaura kana ndatanga kutaura ndichadi kumira kuti vanhu vakazongwa kuti hey yakarebesa saka vaenda kwaGutu kunogara kumaprasi kuti saka kubva form 3 wo kusvika ndazopedza form 6 ndaigara kumaprasi toziva kuti ndaenda kuchikoro ndabva kuchikoro ndodzokera kumaprasi. Handiti kumaprasi kwataenda kwakusina zvimota zvezvinosenga vanhu kuti vaende kupi kwanyika Growth Point ndokuti ndokwakune mabhazi aitora vanhu vachienda kupi kwaMutare. Handiti so meaning my form 3 yaya ndanga ndave ndaiti ndikavhara chikoro ndosvika manyika kana ndatombo na 12 ndasvika na 12 ndotanga kurova pasi neshoka ndozosvika kumaprize kwedu kuma5 kana kuma6 ndozuva rovira ndopandaisvika zvaiti every semester then ukatanga kubvawo kumaprize tichienda kupi kwanyika kuya taimuka nani taisimukawo kana na 7 am tosvikawo kwanyika dzava kuma12 kana kuma1 ndinobata bhazi ndoenda kuchikoro ndozvaiitika ipapo. Handitika saka zvakatika ndiri form 3 form 4 bandapedza kunyorawo form 4 yangu but andidzokera futi kumusha takamirira maresults. I remember panguva iyoyoga maresults akabuda ina anatomboziva kuti maresults abuda nekuti manje zvaiitika ndezvokuti vanhu vane maredhiyo maredhiyo atombonyanya kushamisira kana uri kumaprazi munoziva ndochokwadi unotoziva kuti pambapa redhiyo iri kurira ndeyamainhingi ndozvakaita kumaprize redhiyo iri kurira ndeyamainhingi ndozvavafanira kuziva izvozvo. Isati nayo redhiyo yacho but yange isingamhanyoridzwa ende waitoti kana uda kuiridza watofanira kumbototaimira ndepa pari kubata masaisai achoni. Saka redhiyo tasingabasa nazvo, tv tasingatoizivi utoita kana kuti makore ese yakosatozive tv. Handitika because tv yachoni unoona kuti hakuna magetsi hakuna chiriko ndozvaiitika. Imwe futi nayo yaiitika yokuti time chaiya kutoziva kuti nda1 o'clock idzi wanga wasingatozivi kuti wanga wasina chiwachi chacho ende pamwe chialamu chiripo chakaseveredzwa kunzi tombobvisa mabhatiri kana paipa pamwe musi wada kurongwa hwende hwekunzi pamwe vanhu vada kuenda kupi vada kuenda kana kuti kuHarare kana kuti kumwe kwanyika kuGrowth Point kana kuti pane zvoda unoitwa function ndopaizodzosirwa bhatiri mualamu yaya kuti nyatsokurira. Vamwe vangu vanawo zvavo mawachi handisi kutaura ndiringotaura hangu inini experience yangu personally inini kuda baba vangu vane mawachi avo asi vanga vasingadi kuti ndizive kuti nguvai. Handitika kana kuti bamwe brother yangu ingaine wachi asi anga asingadi nayo ndozvandingotaura but personally inini ndakasvika pakusatoziva kuti nguvai. Handitika saka nguva dzatatoziva kuti iri jongwe iri jongwe ra3 am iri jongwe iri jongwe ra4 am kwosita ra5 am 5 am munhu wese watomuka wakutoenda kumunda. Handitika wese wakutoenda kumunda muchekerera kubva muchirimo kubva muchimuzhezha muchiinda kuvekera kusvika makukohwa. Saka kuti aizotaenda kumunda muya kuya. Handitika waenda kumunda kuti tizoziva kuti iko zvino taakufanira kubuda mumunda. Handitika kwaiva nejongwe raiva pane express pane pazimuto saka jongwe rero ndo rachakakura ndoranga rizi guru saka raitika tanga kurira woziva kuti I think it's at 12 o'clock mamwe ozotanga kutevera. Handitika kukuridza taziva kuti at 12 o'clock asi tafunga kuti kubuda munda hausi kubuda. Vamwe vanotanga kubuda nekuti isusu papresident atiti mafamilies about 3 saka kwaiti yedu isusu yena mukoma baba vangu nevamwewo satati about 4 saka mumwe nemumwe vaenda kuminda dzavo saka asi maprazi aya kuti manyowa. Handitika
tadero pepe vanhu vese vaibuda vese vachokumuka kunoti kukumuka isi kubuda munda kana nguva dzakwana toti kukumuka saka zvava kuti vanhu vese vaita sei vaikumuka vodzokera kumba asi sitosara tirimo munda memwana richivanga zuva urimo uchisakura ndima yako unobuda ziya kusvika yateuka ziya riya rigooma rigotanga zverimwe urimo apa windi kudondo ndokutoileti uzi kumapirasi unenge usina kuti chamenda kutoileti unenge uchienda mudondo kudondo muzimasango aya isitoti kudondo musango toti kudondo ndokune toileti yako ikoko handisika munopedzerana ikoko muchinda kupi muchinda kudondo yapayapaya ndolange yanga uri kuupenyu huchi afek ndo utori kuupenyu kumaikira kumapirasi zvako tobva ipapo tinapa kuti ndazoenda ndazonzi mwe musi chienda kusvondo handitika taenda kusvondo pepe kuende svondo yedu kwakuri kumasema primary school ndo kwanguri kusvondo kwedu isu up to now ndo kusvondo kwedu saka waenda kuikira direct nyaushamba zviri sei oh my god saka waenda kusvondo kwacho mind you i1 hour kubva kumapurasi kwedu kuenda kusvondo ikoko kusvondo kwacho ni waisvika maigona kupinda svondo chiwadi ndokona maipinda svondo muri vana vanhu 4 saka kurova kuti kwakusingave kana fata vaiuya on special occasions kana kuti maybe kwatonyorwa tsamba yabva kana kwamutero isusu vedu fata vaibva kwamutero saka fata vaya vaizonyora tsamba voti muudze vanhu mumapurazi mese umumu kuti kune misa isinoti misa hatiti chidyo checha chinodyiwa kurwa machechi yaka saka isaiti inonzi misa iyoyo saka fata vaya vaizotumira kana mumwe munhu nebhasi kuti munopa vanhu vekumasema kuti kune misa musi wakati saka zvoroti kana fata vaida kuya kumisa vaisatongofana ngouya kungorekana vangosvika vasvika kusina munhu nokuti munhu waigona kutokudza kuti ndoendepi indine ndari yangu yandoda kutengesa saka ndikabva pana padoro rangu rotengeswa nani bcause kunobikwa ma7 days gandari waona manje saka vaitoti mototanga matiudza infact kuti kune misa kana kune misa musi yo chechi yaizara kuti pa nehwana hwese hwaiuya humburura hwose hwaiti tatatata muchechi musi yoyo kusina misa hakuna waya kusvondo maigona ngoya muri 4 kana 3 kana mumwe waigouya ongoita munamato wake muzita rababa musande odzokera kumba ndozvaiitika dzimwe nguva wamaita kana 5 kana 7 handitika ndosetup yekumamisha kwedu ikokoko kwanditi kure zingamboiti zvekuti hatingati munhu ungabva kupurazi kwake ototi ndamboenda kusvondo musi iyoyo saka plus mandari anokosheswa mandari ma7 days vanomakoshesa zingamboiti zvokutoti kana isusu pamupurazi pedu katotozoti ndari kana iriko hakuna enda kusvondo unosiyana nendari rako riri papo hakuna unoritengesa handitika saka fata vaizoti voti vanhu vaya vakanyorwa tsamba nokokokoko wonzi uyai woenda kusvondo izvozvi handiti muna December kudai totoziva kuti misa inoitirwa kunonzi kwazinhata kune kunonzi kwazinhata chikoro chokuyo ndokunoenda vanhu vese vanenge vabva kumataundi vese vane mari dzavo munonireko mukagara muvhu mese muriko hakuna mabhenji acho anoenda pashi hakuna saka ndoyange life yangu manje kubva form 3 form 4 handiti apa gaya ndapedza form 4 hakuna une redhiyo uri kuplaya ichinzi marizauts abuda kuda marizauts aigona kunzi abuda asi abuda manjeka pamwe anonzwa kuti abuda isi tiri kumunda handiti mukunzwisisa manje isi tiri kumunda vamushamarara vari kusara vachitaura kuti marizauts abuda isati hakuna zviwa mumunda hakuna unodza redhiyo handika unenge uchipishana nendima yako nekuti aitwa zvekuti amagapa aya umwe urimo muchikona chako muchibhedroom chegapa rako iri kusvika wapedza woenda kumba ndozvaitwa handiti ini anditoni musikana webasa po ndikapedza ndondosvika ndobika zvindoita zvese ndozvaiitika ipapo saka manje zvakazoa kuti ndanzi marizauts eform 4 yabuda inhanawo zviziva usvondo kuyakuya tarovha kwanaya kakwazi kuti zvirwisi zvezvo zvaizozara 100 tasvika 100 zvirwisi zvadini zvazara tikati kana ndari iriko hakunoenda kuchechi kukaita mumweni kumba hakunoenda kusvondo kukanaya urwisi runozara hakunoenda kusvondo kana kusina misa dzimwe nguva hakuna unoenda kusvondo saka zvese izvi mozviona manje ukanzi kune mubatanidzwa uriko hakunoenda kusvondo vana mai vanenge vakaenda kubatanidzwa nana baba hakunoenda kusvondo ndo setup yacho iyoyo tatogara mavhiki 2 vanhu vapedza kutora marizauts ini ndakangoti baba ndakagara kupi ndakagara kumba handitombozvizivi ende hakuna wamboyo azotiudzawo kuti moziva kuti marizauts akabuda ende kana kukatanga kunaya kukaita makore redhiyo haibati nekuti zvisola ziya zvi hakuna unozvichaja saka zvochajwa nei kana kune makore hakuna handiti
ndokuti pamwe musi tatozoenda kusvondo pepe taenda kusvondo sasa tova after 2 weeks maresults abuda tasvika kumwe mai vako vai vaindifarirawo mai vavo because nguva nemwana anga ari muzera rangu inini ndobva ati zoni Sharon wakanotora maresults here ndikati maresults ei pfungwa dzangu dzapindwa nechipuresi ndikati maresults ako maresults efomu akabuda vamwe wakatonotora maresults akabuda hati mama muziva maresults akabuda zvikanzi akabuda rini vhiki mbiri dzapera izvozvo ndopakaipa akabuda tati uraiti chibva kusvondo kucha ini tatisvikaona kuti baba moseri maresults akanzi akabuda izvozvikira zvikanzi naba akazvinzwa bva tichambogasa masenzi kuti aiti saka tikambobikirana kuti ndari yedu ndari ikabuda todii kuenda kutora maresults kanzi yapepe tikati asi baba ndotya unotora ini maresults angu zvikanzi wakanyorerwa nani ndaunotora wogasha mwari unozvimirira mwe nemwe unozvimirira ega waitamba woga china unotora maresults ako vandipa mari ndobva ndaenda kunotora mari kugaya kwabereka kuri kureka vanzi chindaunotora unotora maegera ako maresults imagine veduwe ndikudze hembe ndanga ndinayo ndanga ndatengerwa namai vangu chimwe chibhodhi top so cheblack chibhodhi top icho chokuti wazonditengera pane zvandaita zvimaricho kwadi kuti kamaricho kana ndasakura ndamambuya vangu ndasakura namai vangu ndati mamachi ndikasakurira mugoma wangu wamabarwe ndasakurira mugoma wangu wamabarwe ndoda kuti mundibikire ndari mandibikira ndari vanotenga dhiresi rangu rakanaka kutaundi taenda kuharare ndodada unotenga mandibikira ndari yangu yabuda mari inobuda yapo ndozva inotokwana chete dhiresi neshangu mai vangu vabva vaitowa musoro wavo wobva vanobika ndari yavo vabika ndari yavo ubva vaenda kunonditengera inini mongozva zvokuti mai vanenge vachida kunomutengera mwana wangu ndini ndoda kunomutengera ubva vaindononditengera ivo manje kwaunditengera body top yeblack apa vakomana kava vachigara kumaprazika zvakaita vhudzi rangu chidhongo changu chimochiona chidhongo ichi kachi isitoti chidhongo ichi handisika kusviba zvachakaita ipapa pakapa ndozvazvakaita ganda rangu handiti nekumapurasi kunopisa pauna nguva yekumboenda mushedhi ndozvandandaita ndasviba kuti tsva kuti haubvu ndozvandandaita panguva iyoyo kwaunonditengera chibody top yeblack ini ndasviba kuti tsva handiti vanotengera mucheka wavo samai wavo vanenge vacharudo vanotengera mucheka wavo vanoseketesa siketi avo hamozava masiketi aya anga ane mavhendi kumativi aya handiti ndibva ndati ndoda siketi yakadero ndoda unotenga siketi yangu yakadero vati aiwa hautengi ndikanditesei 122 vati hauekeri haundotengi tega ndokutengera mucheka ndikokusonera mai vangu vaisona kusonere siketi yavo vakati siketi yangu ikanakazinga but top yacho yange iri yeblack and ndo zvanga zviri zvanga zviri special kwandiri panguva iyoyo zvanga zviri very special ndo hembe yanga iri special iyoyoyo ndakaita gore rese nespecial hembe yangu iyoyo body top yangu yeblack yanga ine maruva pafranda apa nechine siketi yangu iyoyo yanga ine mapanga kumativi yakavhurika ndo zvanazvo zviri special musona maresults hakuna zvimwe zvandaikwanisa kuti ndasina mari yacho ndo zvandakapfeka ndozvandakapfeka izvozvo nebhutsu dzangu dzimwe dzandinana zvimabhumu chakata zvezvo pane zvimwe zvazvakangoita chichibhora kudaiwo so zvakangoita chinge chitina ndo dzandandinadzo idzodzo zvimabhumu chakata zvangu apa vanhu vaitariswa kumaresults kuti uri kuya wakapfekei ndikangoinda ndakadero ndikasvika mai mwana apa ndakasviba kuti tsva ndine topi yangu yakasviba kuti tsva ndasangana nemadzidzisi angu achitoenda kulunch vatatonzi wakafoira iwe wakafoira ndini ndikutoudzwa wakafoira vakanditi une 6 mayu ndakafenda pabridge ipapo ndokutora maresults angu ndandakapasa ndadzokera kumba izvokuti vanhu vandisekana kuti ati akati andangapasa nazvo ndakutodzokera kumba ndatora maresults angu ndakutodzokera pano ndakutoinda handisika tora maresults angu ndadzokera kumba asi pandakatora maresults ndakanzisiya waaplya nzvimbo yecheform 5 auti udzoke pano ndaaplya pandaiwana nzvimbo yayo patonzi watowana nzvimbo ingonyora zita rako watowana nzvimbo automatic ndatoenda kumba ndatoudza bangu ndawana nzvimbo ndikati mwari makanaka upenyu hwekumapurazi ndousiya ini kumapurazi kwairwadza please kwairwadza zvokuti waiti nhai mwari ndo upenyu hwandakapikira iro handiti apa kuna kumwe kwawainda ndabva ndatanga kudzokera form 5 neform 6 yangu yabva ndadzokera same school yandaenda tichingoita same routine yekuti ndikapedza ndoina nguva yaka ndapedza form 6 dambudziko rakaitika ndiri kudai ndakadzokera futi kumapurazi ndadzokera kumapurazi vakomena I think ndotomboti fungwa ndo mistake yandakaita ini mulife mangu
ndakagara kumapurazi ndati please ipapo ndakasvika pakuita manga ebuda ropa yaya manga aita sekutoti achasvika kuzvirya ndo manga ndakaita iwayo ndiri kumapurazi nekuti akapinda pakubata mageja ndikaribata geja tikabva imomo tikasvika pakusakura ndikapedza tikasvika pakurya zhezha tikapedza tikasvika pakukorwa tikapedza tikasvika pakupura zviyo tikapedza tikasvika pakuisa mungirikini mabarwa yaya mushonga tigoisa mumabhero tikapedza hapana chandisina kuita kapapo hapana kana ndasikaita tingoriko kupurazi chete hanzi kuti enge punishment yekodenge richii hanzika saka tiri kumapurazi kuya haya mwana kuti upenyu hukurwadza kana kwanyika growth point kwacho ndasati tombozoti ndekupi hakuna kwandaenda roti nyange ngeri kusondo kana kusiri kusondo papurazi kana usiri kokoko uenda kunobaisa mwana kwazinata kukliniki yako yamajekiseni aya anenge adanidzirwa nevanhu vaya vanenge vana mukoti vaya vanenge vachifamba tovaiti vana mbuya utano lavo vange vachifamba vachiti kune majekiseni chi ari kuekera ari kuitwa izvozvi chindaivo kunondongirini munofanira kunobaisa vana kana kuti kune keya imwe keya futi ndo yaita kuti vanhu vanosangana keya mazuva yaipuwa vanhu keya mabarwe weyero nebhali ndo yataitoenda kunosangana nevamwe wototi awa ndo munobva kwaningi munosangana mese muri ipapo muchipuwa keya muchipuwa bhali yenyu muri ipapo haya wati vanhu kurwa kwavanenge vachita here pabhari papo pakazara magonyeti vanhu vachitsikana zvingaita vachiti iwe wakabiridzira wakadini tiriko ndakazviziva zvese izvozvo ndi kumapurazi hanzi tizowa kuti wakomana izvozvi zvika ukada kufamba nguva yakati ka sorry haisisiri nguva yekufamba saka ndatoziva timetable right saka zvasitoti nditanga kutengesa mukaka manje ndizvokudai kana kuti inini ka hana kana izvozvi zvika pane pandakatombokonawo ziva kuti tiri muna january kana tiri muna february handichatozivi panguva iyoyo I think ndandatone confusion ndangogara changangozwa kati chokuti kuvata kumuka everyday ndo zvandaiita izvozvo handika tadii paipai bva ndaikera ndokuchibva marizalts futi paakabuda ndakazoudzwa futi nasomeone ndifom6 takaudzwa futi kuti marizalts abuda ndasingazizivi bangu akazoudzwa nasomeone pavakaenda kumasvingo kana marizalts akabuda ndipo wazondiudzawo vatienda kumasvingo kuti marizalts akabuda vangu vasingaziziviwo ndobva ndasina kutora marizalts angu ndokuzodzoka kwete kuti redhiyo iyi papasito dzanga dziripo pamusha asi kuti uridze redhiyo iyoyo koda sola kuti uridze redhiyo saka waisara achichazekera ndiani waisara achiburisa masola kumba ndiani wakuna munhu wese unenge ari kumunda pamwe kumunda kwenitaiti kuseri zvoda kuti hamutioni dzimba kana maenda kumunda kusika hakuna saisatakiya madhoo ose ndozvaiitika hai ndibva pamwana mai kumba kwedu usobva watanga kuti sei unotengesa mukaka but vana kutiudza kuti kune maketi yavhurika yekunotengesa mukaka kwanyika hanzi apa kwanyika hakusi pedo edwe hanzi kune maketi yadi yavhurika yekuti munotengesa mukaka kwanyika handiti bva ndata sei mandati patazoudzwa namai vangu vachotaura choti kune vanhu vanotengesa chii vanotengesa mukaka hanzika bva ndatoti baba ndoda kuindawo ndakaona ndikakumbira mai vangu anoramba ndati baba ndoda kuindawo kunotengesa mukaka bva baba vangu vati chii inda unotengesa paipai but manje asazoini kuti mukaka uyu kuti uone mukaka uyu unotofamba uchitsvaga mukaka mumapurazi evanhu vedu ndakaziva mamwe mapurazi ekuti ndakasingambofungi kuti muupenyu hwangu ndikasvika mumapurazi akadero but tabvunza saka munoenda munotenge mukaka wacho tikubvunzwa vanhu tikanoenda kumapurazi une muchingofamba muchitsvaga mukati momo uchiti unenge uchifamba papurazi roga roga uchibvunza kuti nhai imi munotengesawo here mukaka motengesawo here mukaka apa chatenga zvokuti ukata munyama kana vasingakufariri kana vasingafariri mhuri yenyu hauwani mukaka asi uchiona kuti uyu mukaka uri apo uyu ndikutouona kana kuti uchiona vachitodai so vachitokama mukaka kudai so imombe dzavo dzavari kugama idzi kuti ndiri kutsvagawo mukaka wokutenga vokudzwa kuti hatina asi vari kutokama kudai vachisa mazipeiravo vaisa mazipeiravo vokudza kuti hatina mukaka wacho asi uri kuona ende hapana zvakuti hausi wako mukaka wacho waipfuura woinda apa mukaka wacho kutaura fresh milk kwete wakakora ndakafamba tikaenda kune mamwe mapurazi ainzi kwameta ndakasingambozivi kungwa ndakatomufunga kuti ndofunga kunogona kubuda shumba chete taiinda makuseniseni taimuka makuseniseni nemayelo pusha anguwayo ndasangana teresika mamwe tesi tofika futi manyatira ndo akatoziva kuti manga awedzere futi toinda
kutsvaga mukaka mapurazi ega ega, tichitsvaga mapurazi ega ega, tichifamba waitozoti ukahwazhara sei kuzokumbirawo kana magwavha, tokumbirawo zvemagwavha apa idei before ka kumba uko unosvika wonoita sei, wonobika mutakuro wekuti mangwana wacho isu kototi mutakuro mangai ndiwo anyanya kushanda panguva iyoyo nekuti mangai aita kuti umwe mvura. Wadzoka kumukaka uko wasvika na5 dzozuva rweviri handisika taenda nezvipeiri zvedu zvesimbi because tasingauise wanga wasingadi kuiswa chii, wanga wasingadi kuiswa muzvinhu zvepurasitiki, tauisa mumapeiri. Saka gara iwo nepeiri wakufamba wakaisa upo riri kutorema zvipeiri zvako izvozvo. Wapedza kuti zvipeiri unozodzoka waremerwa manje apa usi kufunga kuti panhu patokotoka kure zingaiti kwaunenge wabva nemukaka usvika komba futi usiku memwana dzava kuma7 dzemazurovira wosvika mukaka wako uri fresh ka wonoti ndaisvika manje ndairera mbuya yangu ndosvika ndoti mbuya ndandigoni kugadzira mukaka. Saka ndokugadzira sei? Mbuya yangu bvatanga kundidzidzisa kugadzira mukaka wakuti unoisa muhari yakaita seiyi, waisa muhari iyoyo wokugadzira. Saka mbuya yangu waigadzira mukaka wobvisa handi kune mutuu yayo wobvisa mutuu woti mutuu haurashwi. Ukaurasha manje paunozosvika kwanyika mangwana mukaka wako unogona wakoresa. Saka wangoda mukaka uri a little bit wakati kakuluza soo ndozvaiitika ipapo. Wasvika na7 wotanga kugadzira hari yako yemukaka yauya. Wapedza kudero wotsvaga zviturita zvokuisa mutuvi ndo liquid yayo unenge wakuna kubva mukaka wakora manje wagadzira ka 150 right. Wagadzira mukaka wako uya waisa muchipeiri kukune. Saka une zipeiri rakazara nemukaka, une chikapu chako chiri mumaplastic zviviri, une chipunu uku une mutuvi wakazara imvura ka mutuvi wacho ukaita liquid so yakaita handizondoiti chizera but tisitowa kuti mutuvi uri kuchiturita zuku uri kumuka na 3 am kuti utange kuchekerera kuenda kwanyika. Haumbovati takasingavati vasikana tasingavati womuka 3 am bebe kunzwa shara chimuka minde taenda tiri about 4 or 5 tinda kupi kunotengesa yekera kunotengesa iwo mukaka. Chinzwa manje zvaiitika manje kune nzvimbo dzaiva nembiri yekuti hanzi kune magoritoto ka vamwe vanoti magoritoto ndo moto yo unopfuta uchiti ngandu handiti ndo magoritoto iwayo. Saka vamwe vanoti magoritoto ndo spiriti yekuti munhu pamwe akafa asana kuzorora zvakanaka. Ina handizivi ndo zvataudzwa neni zvataiudzwa nemakuru hani ndo zvavaitaura kuti magoritoto ndo vanhu vacho vakadiri vavo. Toita sei pepe konzi nzvimbo iyi usiku hwega Alexio. Saka wanzi chi usiku ihwohwo kunzvimbo iyoyo ndo kunoita sei kunopfuta magoritoto zvisingaiti. Saka waitoziva kuti usiku hwega usiku ukadaiwo so utaiti tiri kumapurazi kwedu tikasimudza musoro pane makomo oiona kati ngandu apa makomo haasi pedo nesu anenge ari kure but kure kwacho zvazvakutonga ari padhuze nekuti mune makazara mazimoto. Saka izvosha kuti moto uyu uri kubadzwa nani ini manje tiri mudoko ka. Saka ndaiti moto uyu uri kufutidza moto. Kune vanhu vanofutidza moto mazuva ose sei vanhu vava vachiputidza moto usiku hwega zvaindishupei kuti kubva ndiri mudoko kusvika zvindatozvikura ka asi vanhu ivava havanyari kubadza moto mugomerero ende makomo ese akaita mutsetse kudai ka isi aingoti kahwani pfu kudai moto uchingoti ngandu kudai. Sikaitoti asi huni dzacho hadziperi sei dzichingozoika kozi vamwe vaiti hanzi huni vamwe vanopisa zvitsiga zvemoto usiku vanhu ava. Saka indengoku pamwe vaita kutotisarikazvo hunzi zvitsiga zvemoto. Ndikati imi zvitsiga zvemoto zvandakatanga pamwe kuzwa kuti ndiri grade 5 6 7 form 1 2 3 4 5 6 nanhasi zvitsiga zvemoto izvo hazviperi zvakaita sei. Handiti zvakandivhiringidza ndikati kuzvitsiga zvacho hazviperi zvakaita sei kubva makore nemakore chitsiga chacho chisingaperi sei chisingaperi chitsiga ichocho. Handiti apa hachisi chimwe zvitsiga zvakaita mutsetse zvakaenda zvemakomo iwo makomo oga iwaya ndo anoita sei anongopfuta zvitsiga zvisingaperi nekuda kwei. Vambuya yangu azondiudza zvikanzi asi hazvitaurwi haufaniri kutaura kuti chi waona goritoto kana ngototi kuti wakatozviona hazvitaurwi izvozvo. Ndikati sei zvisingataurwi chinyonzi ndenda kuhwisisa kasi sei zvisingataurwi ine chichinonzi goritoto ndopa wakazotanga tsanangura asi nanga asingazive kuti rimwe gore pachafungana 3 o'clock tichazoriona richiti ngandu pamberi pedu kudai ndanga asingazvizivi. Pakunotengesa mukaka maya kumapurazi kwedu tatabva zvakanaka tobira mungezi rwizi rwacho rwainzi mamungezi. Tosvika pamungezi pepe tasvika pamungezi ka kobira zvakanaka woinda manje takupinda mubhikita mumanje handitika pane kamwe kanzvimbo kangangori weird so kanzvimbo kaingoti kunge kane mazi
oh, Khan, how are you? Vamwe vacho ndio munorega ntendiwa mhuri, so how are you Khan, how are you? Saka kanzvimbo kacho ikaka even masikati pandaibva kuchikoro ndaitongozoti hanzi gore rechiti handizivi ghost, maybe ghost goritoto mafanzi handizoni goritoto ronzi chine chirungu, ini handirizivi kuti goritoto dzinonzi chine chirungu, handizivi. Saka kanzvimbo aka ndo kandikutana zvavo kangori wedi kuti ukapfuura nebuka nyangwe wanga usina kuzvifungiraka waigwasi kutoti asi bvudzi rangu pane munhu wandikweva bvudzi rangu, ndozvawai hamene ukafilinga waingohwa ukangosvika panzvimbo ikakako apa chita kuda unosvika mumadhiri emapurasi kwete wakunosvika kumaekera kunobira rwezi. Saka pakangoita chinenge chisimeti handika chikangozara makuva, so hameno zvapapangori panhu ipapapo panga pakangoita mazvimiti akangokomberedza chiarea ichochocho, sokutoti paita sokutotika hameno kuti vanhu here vakafa panguva imwe chete kana kuti chicha nanhasi hatizivi, asi panzvimbo ipapapo paingonzi nevanhu kana huri usiku usadarike nepapapa ndamodarika chinezi rodhi, zvaitova nani kutotenderera pane kuti muinde neipapo, ndo zvaitaura vazhinji handiti. Asi musi iwoyoyo taiva nemukomana wedu webasa waitini handiriki vanhu, handiriki any spirit. Tikati heya iwe unoti hautyi wakanaka nokuti vati baba vangu in'anga, baba vangu vanozva mushonga, saka hakuna mushonga unondiataka, nokuti mukomana iye waitoti nyangwe vanhu vakanzi warumwa nenyuchi vachimora huchi kudaiwo kunomora huchi, iye aibuda asina kana kumborumwa kana kunzi nye, asi vanhu vese vaidzoka vakazvimba kudai varumwa nenyuchi, iye asina kana kumborumwa. Nyoka chaichayoka, nyoka waingoita kudai mazinyoka aita kurema mazinyoka mukomana iye aiwa mukomana ende aitokudza kuti don't worry mukomana iye chete papapi don't worry musatomborya musarya, nyoka dzacho kuda kudzaitomutiza isi hatizivi kuti dzaitotiza iyeyo dzasingatizi hatizivi, bvati handei napo ipapo hapatyisi, handei ndokupfuudza inini. Saka waifanira kungotipfuudza pakanzvimbo yako isu tozopesa kuenda toga kumberi kwangu kwanaka, asi ipapo ndo paaizotiperekedza isu kuti tisvike tidarikepo nekuti paikisa handiti. Ndochibva mukomana wadii wati chii handei ndikati iwe shamwari handigandisa mutaura zita rake, ndikati iwe gandimuti ndofarira John, gandimuti John 160 banamuti iwe John iwe uri kuonawo zvandiri kuona here, ndatakana mbuya yangu hazvitaura kunzi gototoka, saka ndana kutaura ndikati iwe John uri kuonawo zvandiri kuona handiti. Kana John zvii zvauri kuona, zvikanzi ndikati aiwazve hausi kuzviona zviri kumberi kwedu here, because ini ndaitoona kunge zichiedza riyeziraiti kunge munhu ari kukutocha kumazoka, ndozvandaiona manje. Ndakutya ndikamira ndikati handina ndichati kuinda adzokere kumba, zvikanzi nyaye hazvisikisi hande, ndikati iwe uchiona mazikira akazara kudero kumberi kwedu ukoko, zvikandoti tidii iye ari mazimuti akadai akati ga unenge usikachaoneka nazhira manje. Ndikati agana ina ndini ngatidzokere zvedu, zvikanzi bvatondisimbisa, zvikanzi aiwa iwe uri kuona seriri pedo ka nekuti uri kurya, asi inini mazuva mangu ndiri kuona sechimota chitokotokotoko chitori kure, saka usarya. Ndikati ini ndorega kurya, ini ndichiona kutoti sendinoda kurohwa nemoto kumberi kwangu handichatooni kana zhira, handichatoioni, so ndodii handichaoni zhira panhamba, ndo zvarakamita. Kana handichaoni chii, handichaoni zhira handisika bvachi ati bodo handi 170 bhati handi hanzi ndobvati kana uchitya chinhu pamukaka wako nezvigubhu zvako nezvinechazvo changu takurya tose tiri kurya tikuona tikuona magorototi haya. Ndikati nanja ndakuda kudzokera kumba apo ndoda kutochema, ndikati tinonorya here mukaka wacho zvongogara. Vatisimbisa varamba vafamba kumberi, iye aramba achifamba, isi takangofamba takamubata hembe manje nokuti aichitya kuti karohwa naroka ndozodini, because mukomana wedini mukomana zvazvambobva kuitika ndezvekuti mukomana wepanext price pedu wakanga wakwandamazwa naro gorototo, ndokuti waiti hanzi wanga akadhakwa vanhu vanongotaura mahungahunga, handizivi kuti shu here mahungahunga ekuti kune munhu wakambokomita suicide kupurazi revanhu ivavo, saka wakomita suicide kamukomana wayo mweya wake unongotenderera imomo mupurasi uchingotenderera, ndo zvandakahwa nevanhu, handizivi kuti shuwe. Saka kwanzi wanga akadhakwa ndambomira nyaya yangu yekuti taenda kungagaka ndoda kulingirai kuti sei ndairima arya magototi wayo. Mukomana wayo ndobva adini
waona ngototorera chingandungandi kana hanzi kanenge kamoto kachiti ngandungandi kari kamoto kadiki iye ndobva arituka kuti futseke ndindakakura here ibvapo ndoda kupfuura handiti ndio zvakaita mukomana ndokuti iye ndio zvanga akakudzwa kuti kana usiri wakauraya munhu iyeye unogona kutuka mweya woinda hapana zvazvinoitwa kubva ati putseke ibva payekerapo ibva ndoda kudarika usandivharira njira yangu akadhakwa kamukomana wakadhakwa rakapera rese kuti aiwa anoti hanzi handitozivi kuti ndakazongomuka ndakangoriona mheni iyaya yandiriwo bva ndangokunguruka paruware wakazvimba fesi yese yakazvimba fesi yese patakati anyway anokurevere nhema handimbozivi kuti ndakazomuka sei ndangozoona nhasi kwatoedza ndopa ndazonzwa machongo akukurudzwa nemombe dzichifamba handizivi kuti ndakarohwa sei akazvimba kudai so handiti kubva musiwo ndikati handichongodi uyu mukomana uyu ndovati vasejoni ndikati joni wakarohwa mozo joni wakarohwa naro here sikaona kuti tirohwe isirohwe nemikaka iyo inongorashwa mukaka yacho kurega kana wakarohwa uyu murume mukuru wakarohwa isi tozorega kurohwa nei tongorohwawo handitika ndobva vachimukomana hazvityisi manima hazvityisi tinoda kudya hazvityisi izvi zvokumamisha kumadark areas kuya ndo kwandinokureva noti mutown zvemutown handizivi ndoziva zvokumushamusha zvezviya uyekera hanzi kurota zvakoita zvokumamisha ini ndatanga kurya manje chi ndobva pese ati handei saka pakufamba pepe iye achiti kana muchitya vharai maziso chimundiverei makavhara maziso vakamoto keke katanga kuita se takatoka pakazoedza kwakuzoita ma5 kwakutanga kuchena kamuri kabva kangozopera kakadero handiti kati kuna baba wangu hai mama yangu ngati ndomusana ndakati handichadi kuinda kumukaka nezvandandaona ipapo ndikati handichadi kuinda kumukaka zvandakaonako habodo samangu hazvitomboryisi zviya zvinongoataka kana uriwo wakamutadzira munhu wacho niyeye ndikati aiwa kana ndidini zvandaona handidi ndotya kuinda kufuti but anyway tichiri ipapo chirega tichisvika pakuti tamanyika manje mubhizinesi medu meya manyika matiri kutengesa mukaka katazoti tasvika manyika makuseni paipai tasvika manyika makuseni taitanga kutengesa muzvimashopu zvepanyika growth point paipai ndo patatanga kutengesera kana vanhu vakavhara mashopu tainda kwanyika manje kwanyika growth point unoti like pane kunopinda mabhazi aya anenge achibva kwamutara achiinda kuhararika taidarika rodhi iyoyo tadarika rodhi iyoyo tavambuka kune kumwe kwainzi kumafuro manyoro kwainzi kumafuro manyoro manje chimwe ndikudzei zvekumafuro manyoro zita randasingatombozivi kuti kunonzi kune mafuro manyoro kune zvidzimba isu pataiona ngatiafunga kuti hamene kuti zvidzimba zveya zvisingachagari vanhu izvobodo kuzvidzimba okuka ndo kunogara vanasisi vedu vaye vanenge vachiindawo vachimbonofata zvokumafaro uko handidi kupa zita rakashata zvekuti handiti vana vakoma vedu vanenge vachiita zvekufarafara vachitsvaga vanhu vavo vavanotandadzana navo ndokukwainzi kuti mafuro manyoro handiti saka vatonzi kana imi muchida kutengesa mukaka yenyu kuti itengwe inde munotengesa kumafuro manyoro ndo kunogara vanhu vasingadi zvekubika uyezve vanenge vane vanhu vavanoda sei vanotengera mukaka ndio takatoudzwawo nevamwe mai vatati alright vatadzwa mafuro manyoro kuya tudzimba totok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 oto
unotodona unofana kutoenda wakadai wakakotama kupinda mukati machemumo. Saka inongova ndofunga iye chichimba chake chitokotoko ndofunga nerupasa rwake izvo zvimwe handizozivi nekuti anambopinda mumba machoni. Tosvika paya toamunoka mamukasi vati wamhurosa pepe wokuti wavati tikutengesa mukaka mafuro manyoro kwangu kwakaoma kani kwanga kwakaoma kuzvidzimba izvozvo waiona mazibango emuti akazara ariko akata mutsetse ariko kutoti saka nzvimbo china kushara kwachakaita mabango ese ari mota ari kuitei kuno handiti tozobata katanga kuziva nzvimbo iyoyo handiti ka tadero manje vakadzi vaya zvavaizoita aiva nevanhu vavo ini handi kuti vanhu zvakashata kuti handi kujaja vanhu handizi kuti upenyu hwavo kakamira sei indingotaura in general zvatakangoonawo izvo kuzojaja vanhu iri harisi department rangu. Tosvika kuya woti nevanhu vaya vaive tiri kutengesa mukaka chinzwai manje zvataitwa nevakadzi vaive kumafuro manyoro. Ichi chiperi changu kaichi, iyi ndo kapi, ichi ndo chipunu ichi, handiti woti tione mukaka apanenge vakafinyamisa vakavhura chikona chemukova wavo tione zvenyu mukaka yenyu muri kutengesa wavhurira woti uyu
unotofana kutoita face iri raitika bosi ndoda kutengerwa woti uyu mukaka wangu uyu woti fura tione voti kutarisa vanokupima kudai vaikutipima kudai kudai kubva kumusoro kusvika kushoka vachikupima apa iwe une form 6 maimwana yamakaenda kunodhomera mabhuku kuti mukwanise kuenda A-level wakutariswa uchisaizwa daiwo uchisaizwa wanzi mabvepuka nemihwana hwohwo munotivigira mikaka yenyu yepoison ava vasati vatomboutesta mukaka wacho vakutokutuka vanhu vekuchi vekumafuromanya kuya voti zvipiri zvenyu izvi zvakagezwe makazvigezerako mamuna kuzvisukira mamugezere kakuri mamugezi vakangofanira kuti karibhadhemu kuti unondosukira chipiri mukaribhadhemu nhai mwari vanhu vaivachinya voti saka tione ndipe tionekera kuti magezere maoko iwe mageza maoko tangu wageza maoko undisefi woti oraiti mvura yacho iri pai ndigeze maoko acho ndikupe mukaka wacho mutesti apa ivo vakavata vari kuumburuka mundove kwete musemende ndo mavaiumburuka vari mwemomo hatiti vodini pepe voti ndikirikini vokutestera kudaiwo vatestaka vanenge vakaita chimutsetse zvidzimba zvacho vakabudisa misoro yakadaiwo so inenge yakabuda vanongobudisa chikoro vakadai ndo zvavanenge vakaita votesta kudaiwo vatesta voti zviri naniwo nhasi wakati tonho ndio zvanita ukatalake musiwo vanokuti wakati tonho havakuzokutukistereki voti dia ndida mukaka panonzi mukaka wacho imari ozi uri kuita mari yakati wopuwa ndoti musi handikuriva nemavona kumafuromanyiro vakatonditengera mukaka wangu wese ndakangosvika makuseniseni vakatora chiperi chacho chose vese vari kumafuromanyiro vatora vawatoti chinda kumba chidzokera kumba wamukangu vaibva vaudza zvikanzi wona chidzokera kumba tautora mukaka wacho wese chitsvaga pekuti utisire nautsvaga zvigubhu utiikisire vakangotova vamwe wangu ariko baba wangu aenda kumafuromanyiro ikokoko vakangondihwirawo tsitsi ndaitohwirawo tsitsi ndofunga pamwe ndaitotonhorwa handizivi kwata mumwe musi ndakashurwa mwari okudai ndakashurwa vakati saka zuva yese gatata kutoti vakanzi unotivigira kana wauya kuno unotivigira ndo musi wandakapedzera futi kuenda kumafuromanyiro ikoko kunotengesa mukaka ndakasvika semazuva ese ndanda kutoziva kamai vavo kakati mamukaseko zviri sei ndo zvandaita pakutengesa vanoda kusimeda mamukasei zviri sei ndauya nemukaka pafurazi kuri raiti nhasi ndakuvigirai chii ndakuvigirai bhanduru remuriwo makati modaka matomatisi ndakabva nazvo ndakabva neutomatisi uripo humwe hutokotoko hwataibva nahwo so toti chiita pandakuvigirai utomatisi ihwohwo nechibhanduru chemavheji ndakatokutsengera kati vakoma ndikuvigirei tisuka uda kutengerwa zvako musiwo ndakahandairasha ndakasvika mukaka wangu wasakura semazuva ese amene kuti chii chakaitika hari yachona haina kukodza mukaka ndokutura mukaka wake ndobva dai zvikanzi ndakundiura here unoda kundiura here nhaiwe unoda kundiura here zvizvi wanzi uzungu utomeso zvikanzi zvizvo kundivigira muchunjuzuru unoda kundipoizina iwo uya nemushonga nhasi unoda kundiuraya iwo unoda kundiuraya iwo handirwira godo unondihwira vidu ndakatukirwa zvo zvasingazivi zvikanzi uda kundiwira godo remota dzangu zvinova zichipaka pano mabhenzi angu iwe unondivigira ipoison chinzwe manje dambudziko rinoitika vanhu vari kumafuromanyoro vaya vanowirirana kavanhu vaya vane unity isingamboiti nyange vakarwa pachezvavasika kana vari against iwe uzwa kuti wainda zvikanzi naiwe zariwe naiwe bemba iwe naiwe zade uya pano uya muone uya kandourawa nemunhu ndourawa nemwana kumapurazi uya naikani munenge wangondoura iri ndakangomira paya ndakamira ndikangoramba ndakamira ndikati zvaita sei zvikanzi wanipa poison veve manje vakufungoti poison yeshuwa handiti vakufungoti poison yeshuwa yapuhwa munhu indavavigira uzungu hwangu nemavheji angu andandabva nayo tototandagirawo vakoma wangu kuti mukaka wangu ungopera ndidzokere kumba nguva ichipo vakandishura ndakashurwa vedu ndakashurwa ndakachema ndakazochema ndakachema ndisiri ipapo ndikafamba ndikata kungorodza miri mukaka iwoyo musi iwoyo
washurwa kudaro hauna kuzombototengwa kana kwese kwandainda ndofunga pamwe fesi yangu yange yatoshuwa apa pandanga singachagoni kanoita sei pamwe kuti tisekerana kani makastoma mamukase ndozvotoita uchitengesera vanhu mamukase semukaka kavano chikafu chitokotoko here icho chechiponde totengesa chiponde chinoita kana kuti 2 cents kana kuti 20 cents wosekera nze mabhebhu tabva kumapurazi koko kuti ngotengerai kwanasikana ndo zvataiita titengesa pandakangoshurwa ipapo kanzi ibva pano satakurova wangoda kuti uraya nhasi wangoda kuti uraya ndangotora chiperi changu bhanduru rangu riya remavheji neuzungu hwangu utomatisi hwandandaenda nahwo ihoho nedzi hoho ndokutora ndibva ndatanga kufamba ndakaita zvekunekaira kune kufamba kwete kuta kunonzi kunekaira kuda hauchazotodi kudziresera berei washurwa nevakadzi vaya kumafuro manyoro ndokuchibva ndabva paipai ndikanotanga kutengesa muduma muya kune kunonzi kuduma so tengesa door to door vamwe vaida futi mukaka vaiva mapostori saka vaizoti kana dzimwe nguvaonawo kuti kana mune mukaka fresh tipei mukaka toda kushandira vanhu nemukaka iwo kati aitomboenda futi kumapostori iwawo tinapa muduma kwakavane mumwe mapostori ava akaita kugomogomo kuyekwe tovati muda mukaka iwo tipeiwo tovotenga mukaka iwo umwewo ndakaurasha musi wandibokanga ndakaurasha ndashurwa makuse ndikaurasha ndikaita loss apa ndandaenda ndinofutisa gare maerekera nemavheji ndikakweretesa vanini ndikakweretesa ndikati tusikatora mari yedu mangwana tusikatora mari yedu mumwe wacho ndikausira imwe shamwari yani yabongo ngausiyeni musiwo ndakarwadziwa zingamboiti ndakarwadziwa kuti ndandoda kunzo wativigira poison yemukaka apa ndakagaya apa une manga ako mukana aritokuda ropa handizi apo usha ndoita sei ndiri kumapurazi kwekwe ndomuswa ndakabva ndati handichadi kunotengesa chii mukaka ipapapo ndadzokera kumba kwangu ndatanga zvekuti life yangu saka ndodii paipai saka apa dasi ndoda kukurumidza kupedza handifaniri kupfuura 1 hour ndoda kukurumidza kupedza tadzokera kuya yemukaka yadarika kai mukaka waramba kuti waita losi ndichiri mukaka mira ndikuze ndichiri pamukaka ipapo ndaizoti manje musi wandaitengerwayo senge musi wandakatengerwa mukaka wangu ukapera wose ndakati mwani maita basa ndatengerwa mukaka wangu zvangu zvaita handitika ndobva ndaita sei ndaita maika growth point ngapamane achazoti yenzi mamupfumi here kuti manzimai ndiko kune mabhazi matenda pane zvishopu zvava zviripo so zvaiti mabhazi iwo aipfuura ikokoko achazoti raiva bhazi rekwanira raiva futi neshopu panyika growth point saka yaifanira kuinda imomo vaitengesa zvimwe zvimabhazi zvainaka so nekoko saka isi manje mapurasika Coca-Cola yamunoti Coca-Cola black isusu manje tasingazi Fanta yaitongonzi koko kana iri Sprite inenge ingori koko kana iri chii Fanta grape itori koko ndati ndasvika musi ndakati nhasi ndombomwa Fanta yangu ndakati ndamwa Coca-Cola yangu nemabhisikitsi angu pane mabhisikitsi aya aita $4 aya rine mabhisikitsi angu iwayo nemazepe aripo amwe ainzi mazezepe aiva nezizeti rakakura kudai ndotida kutotenga mazepe angu iwayo saka ndotenga Coca-Cola yangu mabhanzi angu mabhisikitsi angu iwayo panyika paya nemazepe angu ndoisa mubepa rangu handiti apa mangai angu andandabva nayo kuya andandaenda nawo ndakarasha ndikanhasi handiryi mangai ndioryire chii mangai ini ndichirya mangai mazuva ose ndiri kumbako nhasi ndoda kutombonyautsa mukanwa mamo mofana kutombonyauka ndiri kuda kurya mai yangu nhasi musi iwoyo ndikanotenga chibhodhi topu so chenga chiri chepingi chibhodhi topu ndakaenda kumabhero kwainzi kukota maika vekoguti vekwadika vaikuti kubhakosi vaenda pabhakosi paipai vandaenda kunoita sei ndotsvaga chibhodhi topu changu vandatsvaga chibhodhi topu changu chepingi ichicho chibhodhi tacho ndatofunga kuti istereka chachakangotanga kuunyana hanaziva kuti choainwa ndatenga chibhodhi chopu changu ndatenga nechimwe chisiketi changu so chaitange chine mapapiro chii ndikafamba pane zvimwe zvimasiketi zvaipfekwa sterekewo neisusu tanga sina mari nditika waiti ukaipfeka manje chisiketi chacho chaiva nemapapiro kuti chimwe chakarembera uko chimwe chakarembera ukafamba unenge uchitobhururuka uchienda ndo masiketi ataida iwayayo ndikati kana asi ndoda kutotenga chii vandanotenga futi mayellow push manje aingonzi mayellow push asi nyangwe riri reblue riri reblack riri repingi raingonzi yellow push vanotenga chii mayellow push angu aya ndatoda mayellow push right tenga paipai ndagara musiwo ndakatotenga because chiperi changu changa chakazadza musiwo ndakaona mari mani ndakaona mari ndikati ndigozvikoniwa ndingori nepeya 1 yehembe kaini saka ndiga nditenge chii nditotenge imwe peya yehembe asi handingambodzokeri kuti ndisina kumwa Coca-Cola manyika ndizoimwirepi handiti
tatora pepe muna kugara pazvibhenji chepanyika pepe panyika ndikanotsvaga manje mandikudze zvenyu pamisha hakuna basa kuti chii uri musaradi kana kuti chii kana watoda kutoita zvepanzvimbo bvisa chiusaradi bvisa kuti ndakambokwira ndege bvisa kuti ndabva kuchirungu inini kuti ukwane panzvimbo unofanira kukwana panzvimbo usazvisa apa ukazvisa apa vanokudzikisa kudaiwo kukudzikisa ndozvinoita vanhu kana wasvika kumamisha ita zvekumamisha kana wasvika pagrowth point ita zvezvi kune zvekuzoti pagrowth point woti kana usingapindi bhaenda kachirege izvozvo unoitawo zvezvi kuti kana vamwe vese ava vanditya style yekuma-growth point nekudayo vanhu havagari pamacheya munofungira kuti makozi cheya inotoziva kuti cheya yakanaka ini ndiri special hausi special mai mwana kana watosvika ikokoko itotsvaga kana chinewspaper chako wotogara ipapo pamasteps aya anodarika nevanhu papa pamasemende ipapapa wogara kana wacharya ipapa kuti hakuna restaurant ikakupanyika papa unoenda kurestaurant ipi yaunoenda wotogara kana uchiwadzira zambia wowadzira zambia wawadzira zambia riya wotanga kububunya chii mabhisikitsi ako nemazepe ako necoca-cola yako handiti apa inenge iri fanda kayo uri kuti coca-cola yako iya uchakodi kurya uripo panyika hakuna unokutarisa futi nekuti munhu unenge uchirya vamwe vari kurya mabarwe vamwe vari kurya matobwe vamwe vari kurya mambaira kuti mambaira dzacho aiti mabura futi saka zvese zvakadi zvangonaka futi zvakangonaka tikangotobva ndagara ndikatotsvaga chinewspaper changu ndakatosakutsvakungonaunga nekuti hakuna munhu unenge uchitasa kuti wagara paya hakuna katsvaga chipepa changu chaitopeperekawo nemhepo chinewspaper ndokutotora ndikatogarapo ikatanga kutovhura fanda yangu yataiti fanda yecoca-cola kana fanda yesprite yotonga kutomwa ndichitorya zvangu ndiripo panyika paya ndikati gare ndozokwidza taiti gwidza racho rairwadza rimwe zigomora waikwirira richiinda kudayo mudenga ndisika pane zvaitika papapa live ndozvaitika handisi kuti chiatisaknei todini wozokwidza gomo saka waifanira kutanga wandinyira uri manyika wakandinyira ukaguta wozotanga kufamba nokuti pausina zvimota wozotanga kufamba manje kudzokera kupi kumba musi ndakarya andibodi kuriva ndakarya pei yangu yekutengesa mukaka andibodi kuriva nhema musi iwoyo asi akazoitika manje kubva muswa ndakazotukirwa mukaka wako kuti mukaka wako wepoisoni handina kuzomboda kuzodzokera plus zvawandisana kunzina unotengesa muriwo chine unoita sei apa gwidzi racho ndikati abodo ngasvigare apa ndaona futi zimoto riya ndikati bodo ini handichadi kana ndakuona zvinhu zvakadai handichadi handiti yapera kai mabhisikitsi angu nechine macoca-cola angu nemafanda angu ekwanyika nehembe dzangu dzandakatenga dzepachi dzekubhero dzekubhakosi dzadzokera kupi kuprazi handi prazi manje chikudzaika life kangaitika maprazi manje maprazi achigaya manje iwe musikana ukudo kutsvaga munhu kufambisana naye ukutaura naye mufeso ukuta sei remember pane kangu kamufeso pekuti ndo zvanga zvitoripo panguva yacho saka ungotosaka nai mwana ndodini nekuti nana munhu kutaura naye tiri kunoku ende variko pamwe maprazi zvifudza mombe zvoga pamwe vari kutoya kuzoshanda vachibva kumaprazi avo kana kuti kupi varikuekera kati ndingambozodani nayo vasikana vari kutobva kuekera vananga kana kuti grade 2 hazvizoitiwa vasikana tinege ndita sei ndingoshingirira ndakadini asi pane dzimwe zvimufesi dzandida vakawanda obviously vaitongoti musikana wangu masazviita kumaplazika nyange usingambozivi aingoti musikana wangu usingambozivi kuti ndiyani waingoti musikana wangu asi usingazvizivi saka zvakazoitika pane umwe chimwe mufeso chimufesi ichocho manje zvekutungana kwebvudzi zvaindinakidza neinotondinakidza up now because akazvo zvekumamisha handisika akomene wewe inana kuzochiwo pamwe ari kutotapira hochi neni bebe imwe ini nditofunga mwe zvatakatosiya zviko haisi kuti nei mwari chazoona nevanhu vavo chichichachitika chikufuna chiya charamba chingotakurira dasaziva kuti munhu urikutodifanirawo paya but panguva yacho niyo ndiye anga available ndatasa vanhu vese ungwariweyo kati uyu ndiye ari available kao ndo wandingatikwanisa kufambidzana naye kuno kwese nekuti ndatarisaka ndashayiwa uyu ndiye angatokwanifyawo handiti nyange zvakasina form 4 asi anenge ari nani ari pfungwa dzangu dzaitotacha kudai kuti dhu ndikatoti uyu anenge ari nani ndikamisa apa gaya apa pagaizika ndichiri teenager ndezveuteenager munhu wese akamboitawo zveuteenager tisitazviri serious tazveuteenager tichi apa watanga mbondipiti kuti fambira chiri ndichiri ku form 5 wafambira dero panengori kasi ishamwari pane anzwa kuti mupfungwa make chi watotaka kutodanana paya apo aiti akatanga kunyorera tsamba mai vakazombonipa tsamba kaya akanyora kumba anyora kuti munhu muhuro mudiwa wangu
unofara here? Ini ndakagwinya zvisingamboiti, ndakushuva zvisingamboiti, ndakutengera mabhisikitsi aya malemoni bhisikitsi, ndakutengera malemoni bhisikitsi aya nechidhiringi chandapa mai vangu. Uve nezuva rakanaka, paunoenda kuchikoro usazondikanganwa. Manje kwakunobva mai vake, mai vake ngoenda kuharare vake konzi ndiamunopa chiro tsamba yake. Inanaziva kuti mai vake wapuwa tsamba. Imwe musi kubva mai vake vavatuma zvikanzi Shironi muudzewo zveshiro kuti uye pane pasuro dzake dzandakapuwa. Guys, gayai mai mwana. Ini tozotumwa namai vangu musi ndaenda nekumba kwavo ndikati ndakanzwa kuti mainditsvaga. Mai vake ndaiti akakuvacha. Ndakazwa kuti mainditsvaga. Zviganzoni ndaikutsvaka ndakatumwa nepasuru dzenyu. Ini pasuru ndikuti akakutumai nepasuru ndiani manje? Ndikati mukomana wake hangazopati pakusvika pakutuma mai vake netsamba ona. Because mai vake vaityisa manje. Zikanzi navo oi, inzwa zvakandiita mai vava. Iyi tsamba kwakundityorera muzuro vachinditi oi kundipa tsamba iya. Vakandipedza mongo mumakodo ose. Ndakangofuriza. Ndozvandakakwanisa kuita. Ndandiri mwana wamai guru vangu. Ndakangoramba ndakamira. Ndikati tsamba yabva kunani? Ndakavabvunza ndikati yabva ipi tsamba iyoyi? Zvikanzi yabva kune shamwari yenyu. Ndikati shamwari yangu hani anokuzivai mangakupai tsamba yangu? Zvikanzi shamwari yanyu anonzi Ekera. Ndikati bodo. Ndakasvoda ndikati haiwa anopenga uyu musatombomutevedzera zvakadii wakaekera. Ndakavhura kudai ndoona mai we ndakanyaragwa mwadzii chaiwo wakazama zvake mukomana iwe wakazama. Ndikati mai vake saka vakaverenga katsamba iyi handiti mai vake vakazvivharisa zvese zvezvi zvokuti zvondipange mai vake pavakaverenga vakatotanga kutoti vamutsvagire musikana. Handiti vakatanga kutsvaga musikana. Mind you, ini ndikuti handina kuchikora nditika pepe ndatitengesa mukaka kandazodididi pane pandakamboenda kuchikoro futi then bvanzi paizonzi mwadi pandakazobhajirwa apa paform 6 ndobva yanzi vati kwakumutsvagira musikana. Vamutsvagira musikana hameno kuti iculture yavo here iyo vanhu kumba ikoko kana kuti kudii. Handizivi, handingataura zvandisingazivi, but ndinotaura zvemukomana musikana mukomana kwakuita zvokurongerwa unzi zvezvokunzi iwe musikana ari kubva ukoko kana tomboti kungundu, uyu musikana ari kubva kwachikwanda, wotongonzi matosangana tonzi iwe uyu ndiye murume wako, iwe uyu ndiye mukadzi wako. Ndozvakaitika nemukomana yeye. Imi pakaita dhiramakani konzi isati takuzoudzwa hatizozivi kuti taizoudzwa kunzi ndisoft neweni here kana kuti chaitika. So yanzi mukomana ibva zvakaitika wakatoita zvokutotumirwa mari ari kuharare kunzi itouya izvozvi kupi kumusha kwaitika kune dambudziko riko kutoda iwe woga. Akati dambudziko racho ndokuzi ini ndoga sei vana mukomana vari kuno tiuya tosezvi. Zvikanzi aiwa zviti uya woga. Izvo kune musikana wakatomira watoode mukadzi asi kuziva kuti munhu mukadzi. Zvikanzi ndozvaripo. Hanzi mwana wakabuda pashi akakunguruka kudai hanzi achichema achidzamira akati nhai mai wakani nhai mai we mandiunaira kwa nhai mai mukomana wewe. Isati akuzoudzwa kuti ndozvakaitika papurazi ipapo paangaenda kunobatanidzwa nani nemusikana wayo wanga asingazivi. Akati nhai mai wakani ini ndoda kwakutadzireko moziziva wani kuti ndine musikana wangu mandikozireko nhai mai kani. Hanzi batanga kuti sei kukunguruka achichema achidzamira hanzi akangotora chibheke chake ndokutiza mukomana wewe kutiza kanogara wakagara gore rese aripi ari kuharare. Mukadzi akangomusiya mai vakatondonda vakaenda kunobvisa mari kumba kuekera kwemusikana yauya. Mukadzi akangouya akangogara akangoita place akambaita place holder mukadzi iyeye ndokuita place holder gore ari place holder. Uyu mukomana wakatiza akati mazvitire zvamaita hanzi mandite sei mazvitire zvamaita handizika. Uyu mukadzi wakangogara mai vake vamweni vari kuti gara chete gara hakuna kwaunoenda gore aripo. Saka manje ndonga dambudziko ranga aita zvokubvunza vanhu kuti chero unochiriko here kumapurasi kana kuti hachiko. Akanzi uriko iye anga asingadi kuuya nekuti waishoda kuti
ndakamunyorera mwati kai musikana ndamunyorera mwati uku kumai vakanitsvakira mukadzi uyu mukadzi wacho hatombomuziva anga asingatomboziva vakangori kana vangosangana panzvimbo kudai svika matoo mukadzi nemurume ndo zvakaitika ipapo saka handizi kuti wakaita confusion kuti chakaitika ipapo saka baba vangu namai vangu variko vanzi vakati hazvigoni kuti uroore mwana ukaikira pane ukama ando zvakaitika ini ndandisipo taita zvokuudzwa nevanhu handiti ini ndakutokuudzawo nekuti ndakaudzwawo ndo zvakaitika asi manje uyu mukomana kuda wakazvitora serious but ini mupfungwa mangu ndandiri pwere zvekumateenager handambozoziva kuti kuda munhu ungatotondiswo mupfungwa make kuti ndikatozonzi iwe utori wangu handiti teenager nemi sakatonditira fani pandaitozvionza wakadzidza mukadzi wake ndokuchibva tazoni taifanira kupapatiswa kuromani munoziva kuti haukwanisi kutambira chirwo chiya kana usina kupapatiswa chigaya mai mwana waifanira kuuya kuzochata apa mwana neguratiza mukadzika waifanira kucha kuzochata mukomana iye nemukadzi wake uyu waplace holder yake yanga asiyako ndokuchibva vanzi chi iwe wanga wasingapindi chiroma saka unofanira kuenda kunoita katikasi hamene kuti vanoziva katikasi kuti inonzi chiri kusaidi kwenyu kumalessons aya munoita saka unoita boka 1 boka 2 boka 3 boka 4 boka 5 handiti ndofanira kuenda kukatikasi zvisinewo inini katikasi ndaifanira kuiinda futi handiti nananziwo kumba kwedu unofanira kuendawo katikasi uyuwo zvisinewo mukadzi uyuwo place holder uyu wanga anziwo unofanira kuenda kukatikasi handiti ukaenda kukatikasi uchate vamweni vangu vati unofanira kuchata tose tainda muklasi 1 tichinda muklasi 1 mukadzi yabva tanodhumana mai mwana iwoka handizoti anganzwa kuti chiine pamusoro pangu nanopakwawo saka ndonga akanguva neattitude towards me yekuti ungoti he wati unoziva zvo zvinoita kana waudzwa something asi iwo usingazive munhu hauna kana mbobvira wasangana nemunhu iyeyo kuti unzwise kuti munhu unotaurika naye here kana kuti ataurika naye akangotanga akangouya akandijanja ndo zvakaitika saka auya akandijaja ka ininiwo manje I think nepersonality yangu ka ini mumba medu ndiri musikana 1 ne5 boys saka personality yangu zvimwe ndikasvika panzvimbo ka ndinogona kumbomira ndomboda kutasa kuti chii chiri kunyatsa kuitika panapa handiti ndisati ndatanga hangu kuvhura muromo wangu zvandoita ende manje zvakadero manje kazhinji kati ndikasvika panzvimbo live ndogona kuti tore kanguva kangu ndichistada kunyanya kana vanhu vechikadzi ka ndoda kunyatsa kustada kuti imi ukavhura muromo umwe munhu haagoni kuzofarira chii zvamunotaura pamwe vanhu vafarire personality yangu moziva manje hakuna munhu unofarira personality yangu vanhu vese havangafariri izvozvo ndikatenga kufunga kuti saka indamusu munhu uyuko urikutonditarisira pasi keke utondishora kodotese ndokuchibva azonyaya nemwe hama yavane nyaya manje vatangoti zvekuseka vachiti handa kana hembe ndozvandakango kudai nandakapfeka rimwe zidhirezi ziguruguru randandapohwa namaini vangu neimwe tisheti yehazvanzi yangu yandandatopfekawo nekuti papasitorina hembe yacho ndo zvazviripo anandi kureva nemapapasina ndokazvisekerwa izvozvo ndo zvavakandisekera vanhu vekumba kwavo vaive taenda kukatikasi tikanoita vhiki tichigara tose same room same house tichipinda mumaklasi tose tiripo nemukadzi iyeye kuti akwanise kuzochata mukadzi uya wadii musi uya fata vauya handinambokuudzai pepa kuti isusu svondo yedu yaitika kupi kwazinhata saka tose taenda kwazinhata ndokwatakaitira katikasi yedu tapedza kuitira kwazinhata fata ndokuchibva wazouya musi wa24 25 paitika mazuva matatu aiitwa function saka kufata kwakuuya musi wekrisimasi topapatiswa saka izvozvizvi svondo misa inenge itorikwa musi waikira musi wa25 inenge iriko kunhikirikini kwazinhata ndokuchibva mukomana uya wokuti usiya place holder waifanira kuuya kuzochata nemukadzi wake vachichaswa nafata mukomana yabva anyora mwadi kuna mai vake akati nandiuriko nekuti shero uriko ende kuti ndakatohwa kuti shero wacho uri kuitawo kuti katikasi iyoyo wakatopedza katikasi handiuriko handidi kuchata handiti ndio zvakaitika mukadzi kana kutozopapatiswa haana kuzopapatiswa gore rero handizozivi kuti wakazopapatiswa here asi unotarisa kutoti patakapapatiswa isu hatina kumuona ini kudai nevamwe vakamuona asi ini maziso angu haana kumuona kudaiwo kuti uripi waindisekera hembe dzangu dziya matisheti yehazvanzi yangu nezidhirezi rangu raita seteneti haana kuuya kuzopapatiswa papo wakaramba akati handii ndiko isi tikapapatiswa isu tikati tinopapatiswa hedu isu hatina vanhu vakatisiyaka isu pano kumapress wood tikapapatiswa tapedza kupapatiswa
zvinhu zvikapera. Asi ndakatosekwa, kuseka vaindiseka, ndimboti kudaiona Jehovha kudai vaindiseka kumbaseka kuti hana hembe, tasaone zvaakapfeka, madzita mungu vaimbogara kuchirungu. Munasa zvandinoita kwavadzikira madzita mungu vagara kuchirungu, hapana kana chiunhu, hana kana chiita, tasaona manyatira, anofamba nemanyatira uchisekwa. Kuva misha kuseka because vari kutoti timika vekuchirungu, timika makaita form 6 isu tinotochena kudarika imi hamuna chamunacho, munofamba nemateneti. Hembe iri kunzi unofamba neteneti ini manje. Saka ndo zvaiitika. Anyway, ndoka life kangu ikoko kacho kandangozama ngokutsanganangura kuti taitengesa mukaka tikabva kumarelationships kumamisha ningoti puni kusina kana radio mabhazi akutori namabhazi kunyangwe nanhasi zvandizokuti ndakazoere but mabhazi hakuna asi mastation ese ndekoko isu kusvika izvozvizvi kutotonga vanotonzi vaitoona nezvedunhu redu hatizi kuti ndiani apa tine chipatara 1 kutoti ukatorwara zvakasimbisisa ka unogona kutozofira muchira kana ukasenda kefu 1 chinotarisa manigirini ose kana wakatotorefewa unogona kuenda pi ndokwaunotozenda kwaekera kusilivhera ndokunozoenda vanhu ikokoko asi unenge wambohwa nekunopuhwa mapain killers kwazinata. Handiti ukuwo kuchikoro kumasema kunoenda vana vechikoro kunenge kuna headmaster ndo teacher ndo maybe kana ukasita lucky unoita 1 teacher ukasita lucky stereki kunoita maticha maviri ndokwedu kokoko. Handitika saka ndo nyaya dzadzananguva nadzo hanzi kwari makombi akawanda kusaidi kwekwaekera kwani makombi akawanda abo kana zvakadero izvo handizivi kuti kunoekera here anosvika nekwedu kwamutombo asi chandozvani pandikaenda gore rapera ndikureva nhema kundaitara zvekare pandikaenda gore rapera pandikaenda kuchristmas handakambokuza ina mota hanachi saka pandikaendako patikasvika panyika growth point ndakatohayawo chimota chikatosvika kwedu but dambudziko riri kwedu manje kune mazikoronga saka mota dzisingazodi kuendako nekuti kune mazikoronga nemazitsiga asi zvimota zvavako izvi zvaitara zvekare ikonezviwo ukaona aiwa apa no apa pandikamukomana kandakatisa yekuposa ndaroorwa yanga ingori 1 iyoyoyo ndezvekutungana kwembudzi zvekuprimary izvi aiwawo zvekumateenager zvisangana basa izvi ndio zvandira chingoriva but anyway ndo nyaya yacho nainango yazvangu nayo yekumapurazi kwedu kuti munhu unotosvika pakuti sei pakukanga nhasi tiri muna January kana kuti nani kuti nhasi Thursday here kana kuti nhasi chipiri kana chitatu. Anyway, ndio zvanananguya nazvo saka ndinganditi good night nditangofonera hama dzangu dzanga dzichindinetsa sandava palife. Bye bye. Next week ndinogona kutsvaga pane imwe story yadambudza yekubhorowa pane imwe story haisi yangu asi ndeimwe hama yangu saka aiyo shamwari zvakutibvunza chimbonyararai pane mwe munhu andozotika ndikabva pano palive ka anozongonoiona munhu iyeyo andanga uzonditora panotsi angu achiekera handidi kutaura anondiseka good night anondiseka munhu wangu iye ndine munhu wangu andakakudza ndine munhu wangu andinaye but munhu wangu iye amumuoni izvozvi ari kumashure uku anenge achiona anenge achizondiseka what is chichinonzi hameki yako okay alright bye bye asikana good night ndichatsvaga imwe story but story time yandakumboyana ndeyekubhorowa yakaitika imwe haisi yangu ndeyemumwe munhu ndikafungisa ndokondoita yangu kana kundoita iyoyo zvakaitika nenyaya yemaloni aya wanditi bye bye good night nganibe makisikisi bye bye ndakuinda bye bye cut